Mugabe pasi tinokudai makachena. Tisu takano kwadama kukumbira mai Mugabe. Chef, I want to remind you back. Mushera tonum. Tisu takakumbira mai Mugabe the late. Zvikaita hondo na vamwe vedu. Zvoda kudzoka zvinoda kurimainda yekuti pasi nevanorambira ana mai kutora zvigaro. Izu takatopedza chef. Mai tatova appointa isu nyangwe musati va appointa imi. Tisu madzimai. Protectaiwo vanhu vari kuvictimizwa nemagoma talks ama chef. Pasi pasi nama gama talks. Pasi nama chef magama talks. Mazita enyu regaiti pamwe chete.